Uncle Chiva Mangor Batire Papo. Zimbabwe. Unti. Tinoziva teze gospero. Vanika tapera nemtero. Mweya tinobhadhara mtero. Kupuka mamuti ndo baba. Taneta nekupamba mrima. Baba tinoda chiesa. Choba tiwechie. Zitare yurinera. Zitare yurinera. Vamwe vakuritipisa vachiri makisa pamberi. Askura. Mwari baba munoera. Mwari baba munoera. Kunyangwe patinotadza munotirangarira. Taiwe. Tokalora ngoma iwe. He's in the building. Askura. Tinoziva teze gospero. Vanyika tapera nemtero. Mweya tinobhadhara mtero. Kupfugama muti ndo baba. Taneta nekufamba mrima. Baba tinoda chiedza. Askura. Tipechie. Zita renyu rinoera. Zita renyu rinoera. Vamwe vakuritipisa vachirimakisa pamberi pevanhu. Vanenge vachiritipesa. Mwari baba munoera. Mwari baba munoera. Kunyangwe patinotadza munotirangarira. Hati vari mabundugota vanhu todzadzine vabvunzi vamwe vachozigiva ringuwo chibawo dhepo vachichita kuseta malepo sa vane mabundugota vanhu zvinoshamisa ukazviteedzera zvinoshamisa chitara chenjira vanosvibisa asina mwari vangu ndowopikisa korona korona Squeeze in another one, Tana. Askura. Undi saka ndati dance haritongwe namazita kana zvenyu zvekuti ndimi makaita sangri skipa ndipe kunoleta dj makiti nawanade parimhanya munha mukada kundisasa zvechitsaka muchizvita mune swaga parimhanya munha mangoma ndinodandaura kubataura parimhanya Tempo man. Yo, Yotana man. Saka ndati dance haritongwe namazita kana zvenyu zvekuti ndimi makaita sangri skipa ndipe kunoleta dj makiti ndamwanade parimhanya munha mukada kundisasa zvechitsaka muchizvita mune swaga parimhanya munha mangoma ndinodandaura kubataura parimhanya munha mukada kundisasa zvechitsaka muchizvita mune parimhanya munha mangoma ndino skele hasi pataka tatatanga vachititi tinopeka tetete terera ngoma rangu vakulaika aripatika rikutika ndengoma ndimbopatika semu krisiripe saka ndati ekwe andibuka bvunza kokwe siye vatorumwe nesikekwe temafanzi vabukwe saka ndatiro pauya vakomana vero pauya vakomana vero Gavamira tanga. Anonetsa manje. Greetings, uncle. Yeah, man. Nkoma. Yeah. Unonetsa ndiri muri sei? Ndinani Nkoma. Musibanga magarisa musana mambotipindira ere panapa. Pane nguwa Nkoma. Pane time. Time yacho isiya kutosvika kana gore rerasta. Hatongoti kudaro ndisati sakana mukoma wangu. Asi muri sei manje? Aiwa hatiri safe. Magete etsi ari kutifarira. Plus kumaworks tinenge tichisangana zviri kumangoma uko. Aiwa ndoziva Nkoma Pink. Ndiri kuona mazuva ano King Mane hamusi kumira pamaposta muripo. Aiwa hatingotira Nkoma kuti zvinhu zvacho zviito sekeriya zvirambe zvakangomaintaina sekudaro. King Mane. Anonzi Uncle Epatan ndiani? Anonzi Osman Marera. Right. Akazvarirwa kupi uyu? Uyu akazvarwa kuApple.
Right. Oh, ndopanobva pasobva Epatan here. Ango Epatan. Ko anko anonobuda nepapi manje? Ango kuro ndisekuru manje kuti epo etikazorotaiwa tina sekuru watakachengeta muchini. Oh, ndikule. Makules. Oh, Makules. King Makule, makatanga rwango marini ko Makule. Makule akatangira 2010. 2010. Yeah man. 2010 mama kutopinda professional zvokuti mamusasa todzoke kumashure. Ndaenda kupinda professional but ndakatanga tongoti 2018 ndo pandakatanga but pandakatanga kupinda mustudio 2010. Wapakatanga kupinda mustudio yanga iri 2010. 2010. Kingman, musani mapinda mustudio 2010 maitei? Ndengorwa mangoma futi yaya. Asi pamatobva kare nengoma here zvamwari chaizvo but pano wazvanga ndizira memanje pandandane nguva ndichishingirira. Muri kumangoma here kana kuti maitorawo umwe musambo? Ndaitorwa kuti mangoma izvo ndaitomboridza madrums munoreveka namakuti munorwa madrums? Ndaitomboridza kana kapfupi chaicho. Makuti Prayzah ndizvarini izvi? Kare kudhara ndatombopinda magitari emo chitombopinda emo ndakana zvokuti kuma-instruments munorovei kuma-instruments aya? ndorwa madrums. Madrums? Man. Hai zvokuti tikatoisa madrums apa tikatichimhanya munochimhanya? Panomhanya munhu. Ko makazobva kwakapfupi chii chachaitika? Aiwa ndakubva kwavapfupi but ndiri munhu angangori baba kapfupi tikavatarisa ndidhedhi wedu. Right. Tiri kugurumwa. Saka kunga kuti maingoti mukawana mukana mombosvika ikoko? Ndibaba ndosana ndibaba Right. Kumba zvokuti ukona baba majalima kumba kwekuti kana wegawo kana uita zvemusic unofanira kumbonorasikira nekupi neikoko ukona zvinombosvika ikoko auita zvemusic. Right. Saka ndazosvikawo neikoko ndikasvika ndikati teti ndakupindawo mubasa iri then nanhasi ndiri muwascoda. Kingman, muchinorova mangoma aya, ngoma rakazotanga kutambirwa nevanhu ndirini, nderipi roro ramunoti iri ndakazonzwa ratanga kurirawo maraini? Panomhanya munhu apa ndo rakatanga kunorira? Vakaridavira. Kuona kwenyu chii chakaita kuti patore nguva kuti kubva 2019 ndokumbosvika panomhanya munhu haisi 2018 here? Ndizvozvo. Kubva 2010 muchirekodha but ngoma rakazonorira after 8 years. Munofunga kuti chii chakakonzera kudaro? Chinokonzera kudaro ndechekuti inguva. Because ibasa raunongochiita. Chandobhilivha ini ndechekuti basa rinoita semageto youth unogona kutoshingira kuti song yangu yandikuita yakaipa but kuti inonakidza. Pane time dzinosvika dzokuti Mwari anozarura anonzi mablessings. Nongoita zvega zvokuti kana inini nguva ndakatanga kurira ndichiudzwa nevanhu kuti wakurira ndaisatozvibhilivhawo kuti ndikurira tofunga ndikunyepero watodidzwa natembo mani pareto ichoti aiwa munyepa ndinazviite but ndanhasi kandi kutoona kuti aiwa chinhu chakamabva matogwina. Aiwa ndototenda muri kuona Kingman mataura mukati nguva yaMwari pandakuisira iridhimu chamatanga futi kurumbidza Mwari. Munonamata chaizvo here mimi? Ndonamata zvaMwari chaizvo. Munonamata zvokuti munoenda kuchechi ipi kana kuti munongonamata zvenyu muri mega? Inini ndonamata zvokuti ndongomukawo panonzi pagomo kuenda kuchechi. Right. Ndomukirawo pagomo panonamata vanhu kana kuti ndongomukawo nguva dzekuti kana 12 nguva dzekuti unokusangana nengirodze undokwanisa kumukawo dzekuti itime dzondokwanisa kunamatawo dzekuti ndikanamatawo Mwari akwanisa kundinzwa. Right. Zvakudowa atendi kuti iye anokwanisa kuti anomukawo nguwai kuti ndika 12 o'clock ndikamuka ndikanamata aiwa panomhanya munhu. Plus ingirozi magara ndo pamunosangana nadzo. Aiwa ndongwa dzayo. Kingman, isusu takazomboona panomhanya munhu yakaloka mastreets handitika? Pasina nguva but anonzi Uncle Epatan vasainwa ku-Passion Records here. Yeah man. Titaurire chii chakaitika? Aiwa mukona anonzi Passion Java. Prophet munhu aripo.
munhu anobatsira mageto youths anogonawo art yavarita sei yavari kuita zvokuti munhu anoti ukaenda ukati prophet ndine songo yangu yakadai munokwanisa here undibatsirawo pakadai munhu anokwanisa kunzisa anokwanisa kuteerera akateerera then munhu anokwanisa kuti songo yako iyi iri bo kauti songo yako ida kugadzwa pakati imakasangana sei kupi chii chakaitika chakaita ndongoti muchechi mukunamata matangotaurimo indiri munhu anida uchechi but semunhu anozikana nekuimba manje nekuimba futi maroo anofungidzira vanhu vanofunga kuti angu epatani munhu anongoimba roo but indotonamata bcause ndozoti kuimba ikeria yavo so vamanosangana paipai then prophet wakatoti une zodzo then ndakazvibhilivhawo vamwe vaisazvibhilivha but inini semubhilivha randakaita nanhasi ndiri kuonawo semubhilivha randakaita zvingobuda seketa zvandakabhilivha Kingman, ipapo munoza taiti tikacheuka so taimboona bling bling ankolo vadya mari ausikuda vakaloka pasiti kudai anko vari pajosa kudai anko vari pakati avo havasi kumira kuflya muri kuona pane nguva yekuti taitoziva kuti kana iri ringave ridhimu ringave vhidhiyo zvaingobva kupi kuJava Records chii chakazoitika muchiri mukempu here makazoriliswa mukempu makariliswa pacontract muchiri pacontract here chii chirikuitika chinoita ndechekuda so mucontract tirimo ende contract ndeyedu isiva vange vanhu but contract tisi varidzi vayo but chinoita ndechekuda so hapana pekuti inini prophet varamba vachisumudzira inini ndiri wani pakuti prophet asi anofanira kusumudzira hangu epatana ari wani prophet varifanira kusumudzira zimbabwe yese vachisumudzira munhu wese kuti vanyatsozoti twaba muzvemashu andendeka aiwa nofunga matijekesera ipapo now muri kuona Kingman mataura mukati imimi pakaonekwa nango muchipinda pachechi kunzi aiwa apa pane zodzo ende muri munhu anonamata muchibva mataura futi kuti asi munoimba ro nditaure chinozoita kuti muimbe roi yekuti paredhiyo tinotambura kuti mangoma timaridza pangoma rinenge richinaka but ngoma rinenge riri ro chimbondiudzai kuti chii chakaita kuti muimbe ro because munetenge mune akatoti one day chinoitika ndechekuda mukoma temona ro imusic yekuti ndikaimbawo kubhawa vanoitambira ndikaimba kuchechi havaitambire nekuda kuti kuchechi but tikaenda nayo kubhawa vanoita sei vanoitambira but tikaenda nayo kuchechi havaitambire but vekuchechi vakazoendawo kunonge kunonakidzawo kumapati kuti vanononakirwa futi nachi nerwo iyoyo futi asi imamunetsekane here kuti oright zvandinoimba roi imwe mhanzi yangu paredhiyo haisvike hazvisi zvinhu zvinokunetsa here nguva nenguva kana kuti mutori raiti zvakadaro aiwa handisi raiti zvakadaro but chinoita chekuda so ndoimba anonzi maclean zvafana nesomwe yekuti ipapo yayo right handiti panenge paine ropo apaita clean inonzi clean inonzi moyo tinobata ipapo aiwa musataure henyu roho yacho roho handitauri Davida! Well, Zimbabwe, if you're tuning in for the first time, this is the Zimdancehall Overdrive, and tonight we've got Uncle Epatan in the building. Kule Guru Makarore Wongu Makarora ndiri mukadzi mukuru saka pamunorova roi madhamu anotichi madhamu akuzoti ibasa asi akomanaka ibasa alright asi amusana vambosvika here pakambudikidzana pekuti munozonetsekana pakupefoma handisati kozi nepandafamba nezvandaita zvamambotaura kuti ndakambopinda makadai
ndiri munhu akambunyikidza nezvandoimba zvambobudawo tunyanya sezvinombobudawo ngonzi ningadai but angoepata ndoimba basa kwete kuimba maitiro ini ndoimba basa rangu kuti ndikufanira kungoimba kuti Jesu number 1 chete kwete ndizoimba kuti zvakadai but ini pandikuzoimba zvangu zvingobuda zvakadaro asi kuzopezanisa. Zimbabwe taura neni pa 0772162651 ndobe mubvunzo ungada kuti tibvunzani Uncle Epatan avari munomeli nhasi waya kuzodefenda apa vauya kutire mangoma manyuwani asati asvika kumangoma manyuwani apa vauya kuzodefenda timu yangu ine mubvunzo paFacebook kana mubvunzo timu tangopedzerana navo izvozvi pa WhatsApp 0772162651 ataura neni. He is a serial hit maker every year. Kingman Guru. Every season amutaze kuti pangoma rekutambisa Christmas. Azviite nebo ndobasa racho. Ndobasa ndikatadza ndatopera. Zvanzi mubvunzo watanga kuya zvanzi aiwa tatenda patanzwa kuti adzimai vari kokumba. Zvanzi muri yako here kwane zvivana here. Ndine chimwana chihwari chine 3 years. Chakuto shanyira 4 hapo. Kutoshanyira 4. Aiwa tinopa kutenda. Yemani. Mubvunzo wangu wabvunzwa kumana ku WhatsApp ku Facebook. Vanhu vanokaita kubvunza kuti zviri kufamba sei. Chinonzi prominent. Chinonzi prominent. Chinonzi prominent. Unoziva tinobva tanzwa kufara so. Ndonzi baba Puro. Baba Puro. Mukadzi wangu anonzi Anisha Munangatire. Yes. Yemani. Aiwa tinonzwa kusununguka unoziva kurakidza kuti munhu wako unomuda hauna kana kutenderera kana kuhwanda. Ai ndomuda bosi ndowandakataka ngode nenhasi ndingori tese muchingori mese kozi ausikutya. Kingman mune mati mamboreleasa album here wongo makabuditsa kana kuti mangani kana kuti ringori rimwe chete. Ndine wanda ndabuditsa mulockdown rinonzi message rakatambirwa sei? Vakarifarira ndorine masongana inga zvese ndakurakidzai ndakaona vakatitambiro zvokutiwo senguva yachanga tiriwo yelockdown inguva yekuti waisakwanisa kunyazobuditsa music yako public chaizvo but mbuditsa takariitawo chingotendawo twaba murekodzi aiwa yakabuditsa andidika. Kingman besides kuimba mune chimwe chinhu chamunoita here? Wongo. Mune amwe mabasa amunoita here? Wongo. Titaurirewo timbonzwa. Inini ndiri taila manje ndoisa matiles. Zvekutodaro here? Zvekutodaro ndoisa maceiling ndiri vakuti bhaiza ndiri kapenda zvokudaro ndondoisa maceiling zvokuti kuti basa rangu ritange nababa wangu taitombonetsana pekutanga so taitombopuwa dzimba munana ketia munana toisa but inini ndiri taila matiles madeni madziro zvese carpentry ceilings ayatorowa. Nazwa kufara because ukaona wakaropafadzwa mukuimba ropafadzwa basa remaoko aiwa zvinoda kutendwa. Atotina mwari ndatosiya plumbing chaidhombe manje ndoyanga ndasiya plumbing ndosamunya chiimba zvechi plumbing chimira tana mari chinja ridhimu timbopiwa ngoma naanko. Zimbabwe is going down, it's going crazy. Here we are live on Star FM. This is the Zimdancehall Overdrive. Uncle Epatan in the building. Mawanaya. Yo. Simplex Music. Ascona. Simplex. Doyamberi gbeni mimije. Doyamberi gbeni babenzwa ibasnorema. Doyamberi gbeni undichijema. Babisarema. Basnorema. Doyamberi gbeni undichijema. Babisarema.
zvinorema tauyamberi penyu ndichitema mapisa inzwa hanzi makaita munana pakana iko zvino chiyango chakurova zvimakora kukukana baba iwowo munana bati kune vaye vanotumira mhepo anoda kuti dziditsome masikati kusvika madeko ishe tauyamberi kwenyu mimi baba zvinorema tauyamberi kwenyu ndichitema sarema azvino askuda tauyamberi. He is in the building. Epatan. 25 after 10. Your turn. Squeeze in another one, please. On the track. Ascola. Uti. Whoa. Yeah. The airport massive. Ascola. Ndikazifunga dzimwe nguva ndinotipisa kuti satani anondishandisa anondiitiza tise munhu mukuru ndinozorisa ndikazifunga dzimwe Big Pop 10 Yard boy ndikazifunga dzimwe nguva Zimbabwe chinowanechi ndikazifunga dzimwe nguva ndinotipisa kuti satani anondishandisa anondiitiza tise munhu mukuru ndinozorisi ndikazifunga dzimwe nguva ndinotipisa satani anondishandisa anondiitiza tise munhu mukuru ndinozorisi ndikazifunga dzimwe nguva ndinotipisa kuti varoi vanondishandisa anondiitiza tise munhu hasi vakanditangirira ndichiri mudumbu vachindichivairi nhumbu vachida kuti ive mari vakazviramba vakati ruvangari kure vakarichi vakati iwe Yo, when it is going down, his name is Uncle Epatan, and he's in the building. Right, Kule. Yeah, man. Chingova ichimakachita na pop 10 adidi. Yeah, man. Mashandiro angari say. Aiwa, tatibo. Because in India, panakanzwa ngoma iri ndakafungota handachazonzwa kamwe kana 2 kana 3 because ngoma rinotapira iri. Yeah, man. Zoti munemwe collab iri kubikwa. Akawanda asi 1 kana 2 asi 300. Akawanda. Kozi pop 10 ka takatanga kubva kudhara. Then tingoonesana ngadai kusvika nawo tiri patiri panapa iye kwaari nepandiri tichingoita sei tichisimbisana kuti mwangu padai ngatidai svika izvezvi geto ziringoti tingodavira right Kingman munomwe artist ere wamunogona kuti uyu ndingazodawo kuita collab naye muupenyu. Right, ndani artist wamunoshuvira muZimbabwe munomu kuti uyu ndiye wanoda kuti ndikashanda ndombaita collab naye. ndinoda na Jah Prayzah. Right, munoda kuita nawagwisi na Papa PJ. Right, aiwa ndofunga shoko richabva rangoita sei richafanira kusvika rasvika kunzi aiwa zvanzi hausi kuda here. ndikudona dedi apo. Right, nditaurire nyaya madigira mangoma manyowani nasi wongo chii chamatigira masingo here EP chii masingos madigira masingo wongo akabikwa nani mangoma ane maproducer akawanda akatowanda here mangoma mangoma nditongoti ane 156 maproducer akasiyana-siyana. Right, atana mani chimbonditsvagirawo 3 ari kuda kunzi nani naking tiwaridzire uncle pamangoma nderipi ramungada kuti timbondidza pamangoma mauya nawo
ndaona mwaene timu yenyu inogona kuti kuti tomborwa apa muri dotaiwa timbopa nyika matatu ayo muona ndaona DJ Mike D o Mike D vari muno DJ Mike D tinaona FCT no saka Mike D ngaatirakidza kuti Mike D totanga neripi ngoma Joker because ngoma dzakabikwa ende ngoma inyowani muri kuona akuti muri mbonzo kuti tinomborwa masaidi ese andidika Zimbabwe, this is 100% brand sparkling new Handetana.